Asatala mahando zoto limahanda. Baba nezita la Jesu. Arekesete limahanda rabozita la mahando. Mazete likarabado zoto limahanda raboza. Rikete lima zoto limahanda rabozoto lika brada zata limaha. Rekezete limahanda rabozete lika brada zata. Baba nezita la Jesu. Baba ndinokutenda iyi Baba nezita la Jesu. Jehova ndinokukudza ipanguva ino Jehova. Baba ndinokutenda ino kuti makatendeka riza talimahanda zaya. Baba nezita la Jesu powa imbiri Jehova nokuti makatendeka zita renyu rinofanira kukudzwa Jehova panyika nokudenga mazoto likapradaza. Baba nezita la Jesu, nezita la Jesu kudzwa Jehova mukati mwa upenyu wangu mazoto limahanda raboza. Haleluya. Ama mudikani pawakaona matambudziko wachiwanda mukati mwa upenyu wako, wakabva waona sokuti Jesu avasisipo, wakabva waona sokuti Jesu avachisinanya na upenyu wako. Asi rega ndikuudze hama mudikani panguva ino, tina Jesu wakauya kuzofira iwe wenene, tina Jesu wakauya kuzotidzikinura. Kunyange hondo dzikure seya mukati mwa upenyu wedu, kunyange hondo dziwande seya mukati mwa upenyu wedu, tina Jesu wakauya kuzofira iwe wenene, tina Jesu wakauya kuzotidzikinura. Nezita la Jesu mweya yakaipa iri mukati mwa upenyu wako, nezita la Jesu ndinoiparadza panguva ino. Nezita la Jesu, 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 Jesu pindirai Baba mukati mwa upenyu wedu Mwari. Jesu, Jesu, Jesu uyai Jehova kuzotidzikinura ndava wakaipa Baba au ariyosana ne upenyu wedu Jehova. Baba ndinokutenda mweya mutsvene, kudzwai Jehova mweya mutsvene. Baba nezita la Jesu musatisiya Baba, ndava tinochema kwamuri Jehova. Tinoda kuti Jehova muve nesu nguva dzose. Wakaipa Baba ari kuwirisana nesu Baba ndinokutenda mweya mutsvene, kudzwai Jehova nokuti makatendeka, kudzwai Jehova puwa imbiri nokuti muri mutsvene. Baba nezita la Jesu maraza karima handereboza rebede zoto limahandareboza arabo zoto limahandareboza. Dambudziko rauri mukati mariri uri kuzobuda nezita la Jesu, kuchema kwauri mukati maumuri uri kuzobuda nezita la Jesu. Right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. Mazoto limahanda raboza, mazoko brada zoto limahanda. Right now, right now. Baba nezita la Jesu. Yes, mazoko bradaza. Baba nezita la Jesu tirangarire Jehova, tidzikinure Jehova. Mazoto limahanda raboza. Baba nezita la Jesu kuchema kwangu Jehova, kukumbira kwangu Jehova, minamato yangu Jehova irangarei Baba nezita la Jesu. Ndinonamata, ndinokumbira nyasha Baba nezita la Jesu. Yes, Baba nezita la Jesu ndirangarei Jehova mukati mwa upenyu wangu Baba. Mazita limahanda riaka zoto limahanda rieketegezia kataya rabado zoto limahanda raboza. Yes Lord, mazoto limahanda raboza. Baba upenyu wangu Baba ndirangarei Jehova, ndidzikunurei Jehova mukati mwa upenyu wangu Baba. Yes Lord, mazoto limahanda riakatoya reketelikazaya. Yes Jehova, ndidzikunurei Jehova mweya mutsvene. Batai Baba upenyu wangu, ndimwe Baba mudzikinura upenyu wangu nezita la Jesu. Baba ndinokutenda mweya mutsvene, nditambudzike seya munenge muineni Mwari, ndinetseke seya munenge muineni Jehova. Baba vandivenge seya munenge muineni Jehova, matambudziko awande seya munenge muineni Jehova. Yes, yakatoya Baba nezita la Jesu. Yes Lord, yakatoya maraka zoto limahanda mazoto likahanda. Baba ndirware mukati mwa upenyu wangu Jehova munenge muinene. Baba nditambudzike mukati mwa upenyu wangu Jehova munenge muinene. Ya yeketele mahaya riakatoya Baba nezita la Jesu. Yes,
Rika pradoza talimahanda. Baba ndiwengwe ni nyika Jehova. Baba munenge muinene. Iya satala mahaya. Reketele kazaya. Rapatozo tolimahanda. Yakatolo mahanda, yaketele mahanda, yakatala kazaya, riaketekeza ile mahaya, arapado zoto li mahaya. Baba nezitara Jesu, Baba matambudziko awande mukati mupenyu wangu. Jehova munenge muinene, Baba ndiremerwe seya. Jehova munenge muinene. Yes Lord, yakatolo mahanda, riakatolo kazaya. Yes Lord, riakatoya. Mazoka bradi mahanda laboza. Yakatolo mahanda. Yeketeli kazaya. Rakazeteli mahanda. Ndinodzura zvese zviri mukati mupenyu wako. Ndinopwanya ruzhowa rwakashoshwa na Satani mukati mupenyu wako. Right now ndinopwanya. Right now ndinopwanya. Right now ndinopwanya. Ndinopwanya. Japradi mahanda laboza. Ndinopwanya nezita la Jesu. I break every power of the devil. I break every kingdom of the devil. Mazotoli mahanda. Yes Lord, touch your people. Yes Lord, touch your people now. Jatala kazaya. Jesu. Yes Lord, maruza talimahanda. Yes Lord, mazotolika bradaza. Yes Lord, yakatoya marika zotolimahanda. Yes yakatoya maroza tia mahaya. Yes Lord, rika pazoya maruba zotolimahanda. Yes lika prado zotolimahanda. Rakazatalia maruba zakalia. Yeketekete ribado zotolimahanda. Yes yakatoya rabado zotolimahanda. Yes Holy Spirit, jo pradimahanda razatalimahando zeki pradima zeketelia. Yes yakatoya rabado zokotolia maruza talik brada zatalia jatalakazeya yotolikazaya arezetelia. Yes jo pradimahanda lazoya zatalika zotolimahanda. Ndinetsekeseya munenge muinene. Nditambudzigeseya munenge muinena. Yakatozotolia rabadazatalia zotolika bradoza. Yes yakatoya lazotorimahande zekatalia. Move Holy Spirit all over this place. I feel the power. Yakato yeketeri kazaya. Mazoto librada zatali azeteli mahandoroboza. Yes yakatoloko zitali mahandaraboza rabadabazakate. Yes likazotori mahandaraboza. Remember me yakatoloka zaya rabababababazea yeketeli kazaya rabodoza kalima hambrende mohozi kataya rabadabazeteli mahaya yeketeli mahanda robodozika tali mahandarebo. Yes Lord, yakatolo mahaya yakazoya yeketelinga hazelikataya maruba dozoto limahandreboza. Urwere wuya mukati mupenyu wako. Jehova unenge ainewe urambwe kumrume. Jehova unenge ainewe. Yes yakatolo mahaya rabadabazata limahanda yeketeli mahaya udzingwe kubasa pauno shanda. Jehova unenge ainewe ama dzikurambe mukati mukurarama. Jehova unenge ainewe. Yes Lord, yes Holy Spirit, yes Lord. Jatali mahanda lipahaya. I feel the power, the anointing of God. Yakatoya rabababazata limahaya. Yes lika pradozo to limahanda. I break it. I break every power. I break every spirit. I break yakazoto limahanda. Holy Spirit, move all over this place. Touch your people. Yakatolo mahanda. Touch your people. Yeketele mahaya. Yes rikatala mahanda. Yes Lord,
yeketea rakazakatarakaze yeketeli mahanda yakatoya rabadozotoli mahanda. Move Holy Spirit, move the Spirit of God yakatoya maruka zata limahanda yeketeli kazaya rika pazoto limahanda. Yes, lika pradozoto likahanda yeketeli mahanda yeketeli kazaya. Be blessed in every area of your life. Yakato mahaya riakato mahanda rebedebezeteli mahanda. Let your children be blessed. Yakatolo mahanda. Let your marriage be blessed. Yakatolo mahanda. Let your relationship be blessed. Yakatolo mahanda. Let your business be blessed. Yakataya rakazakatale mahando yeketeya ribado zotoli mahanda. I command every sickness over your body to come out right now. I command every power against your life to come out right now. Yes, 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 oh Lord, remember them. Yakatoya mazo pradi mahanda laboza yeketeli mahaya ribrado mahanda zeketelia zakatali mahando. Jehova ndimi mununuri wabo, Jehova ndimi mudzikinuri wabo. Kunyange batambudzika seya, Jehova munenge muinabo. Kunyange bachemeseya, Jehova munenge muinabo. Yes, yakatolo mahanda baba nezitara Jesu. Kunyange barware asi Jehova munenge muinabo. Yes, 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 oh Lord, yakatolo mahanda baba nezitara Jesu. Remember them. Yakatolo mahanda ezeketeli mahanda. Yes, yes, Holy Spirit, touch your people, touch their life. Yakato baba nezitara Jesu. Kudzwai mununuru wangu Jehova Jesu Kristo. Yakato regeze rakato regeze rakate arakaze rakate. Yes, maruka satalia marekeze arakato arekeze. Yes, Holy Spirit, ja brade baba nezitara Jesu. Kudzwai pwa mbiri nokuti makatendeka baba nezitara Jesu. Uya mukati mupenyu wedu ndava imimu Jehova kana musipo okaipa angada kutora advantage, but ndinoramba pangweni baba nezitara Jesu. Ndinoparadza hondo dzeokaipa. Yes, Holy Spirit, begin to move all over this place. Yes, yes, Jehovah baba nezitara Jesu. Ama mudikani kunyanga upenyu kukuremeresei usaita give up mukati mupenyu. Jehova vanenge vainewe pfugama namavi ako utanga kuti Jehova ashakatalakaza ashakatalimahaya asheketelikaza rakasakata jeketekeze ripatasa japradozotolika rekezekete rabadazatala rekezekete. Uchaona wakaipa achiparazwa mukati mupenyu wako mazoka pradhimahanda. Yes, yakato. Open your mouth and begin to pray. Whenever you meet trials in your life, open your mouth and begin to pray and begin to scatter every power that is not of God against your life. Right now, as I'm praying now, begin to open your mouth and pray. Japradi mahanda zaya, rekezeketeli mahanda zaya, rakazakatali mahaya, yeketerika zaya, marakazeketelia, arakazokotolika marakatakaterikataya, rokozokotolikatea, rikezeketelikataya, rakazakatalakato, rekezeketelikataya, rebebezeketelikataya, marekezekete, rikazakatalikato, marobodozokoto, lakazeterikata, rabababazekete, likazakatorikata. Jehova tirangareya, jotolikazakate, Jehova tinunureya, zeketerikatarakato, rangarai baba wana wangu, yeketerikata, rangarai baba marriage yangu, reketerikata. Yes, rangarai baba business yangu, reketerikata, rangarai baba relationship yangu, reketerikato. Mazotoli mahanda. The devil is a liar. The devil is a liar. Mazo pradima hande riba haze keteli mahaya.
The devil is a liar. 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 Ndawona waropafadzwa. The devil is a liar. Ndawona wabudirira. The devil is a liar. Ndawona waporeswa kubva muurwere. The devil is a liar. Ndawona waenda paunda kwenda. The devil is a liar. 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 Yes, the devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Yes, the devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Yes, the devil is a liar. The devil is a liar. Touch your people. Touch your people. Touch your people. Touch your people. Touch them, Holy Spirit, now. Touch your people. Touch your people. Touch your people. Maze pradima haze kedeli mahanda. Yekete, yekete, yekete. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar.